tadiwa madrugs ayo nemazileka tadiwa ndinozviziva uri kurwadziwa pressure yema-expectations esociety mwanasikana akustrugla nesobriety iwe dangwera amai vanokutemba achimuechange kwayo novhenekwa neparadise bane banokuwauya kulesi mshadala ungodla ngondisela uphu kana baba no upfu kana 2 makapu nokuthi awuniyo baba no upfu ore half cup alright bano kungapheke ukuthangana uphetsi kwani sinabasi kulesi wamethatha sokulesi swakaoma subana maponisa ngewamwana tozozvanzi ndine murume pakadai munhu asingagoni kana kudii ndovarume pamatoilet ava nenge akanyorwa nzi varume zvakaomaisi Tiskowe pano Wadi, asi, kondio banu kutasi. bozo Kogara zotasika. Kana gergo sofa na munhu. mazano zvokugeza manje zvikutambika apa Amuruzwanza chifuti. iyo pakaipa mukadzi akuna kakatedza Kwaende. kumusha chete Kwadigira mazondo era kabva kumusha muneko mulanje. kulezi mati Anoko, mabaitere. abo handibo kulezi ndandawa nenhau yangu kaya yaifikira ziso rikupiwa gulezi vangu kana blaza nhasi mai ane achasara akazvamburwa nhasi pakaipa but why munhu achirova mukadzi 2020 munhu achirova mukadzi amana bhaibheri rinototaura kuti he who has found a wife has found a good thing asi vamwe havazvioni kubata munhukadzi nekuseri kweruoko kudaro mafemales kanofanira kubatwa nemagloves kunge covid-19 because vakada vanogona kuzvivharisa ndivana boat they run the world vanochimhanya chinhu vanofanira kubatwa sezai asi musavakandire nyoka mhenyu if your husband kachingova sweet kunge zadza dama kwete kuswera uchipa mukadzi zimbama rinozadza dama because vana mai anava kunge avoka they have a big heart ndosaka vazhinji vavo vachitonzwa namamoyo mai ane havasi mamoyo avo madhuve namasvanda chihera vese vanohera vanhukadzi saka kutovarova itora abomination but kazvanichaita ndikangoziva kuti mai ane asara akarohwa ndoenda mumapurisa mira but lingi rangu rehupfu manje aiwa ndinongonoripota inonzi chiyeye hameno but iyoyo kuti havataure zita rangu yeye ndongonokwenyera mapurisa ozongouya otora munhu bane vakaenda kujere vovharirwa domestic violence crime vovharirwa papa indenda kutodya sadza padheni ipapo nenyama futi I think ndoplan riganyara riganitambe tsoro dzangu ndakanyarara vakangovarova chete mapurisa